Hello guys, hello people, my name is DJ Sparks. Ndiri panapa pachivhitivhiti patinobata nyaya dzakasiyana-siyana dzinenge dzichiitika mativi mana ose enyika yeZimbabwe, zvinenge zvichiitika muzvizvarwa zvemuZimbabwe. Tinouya nadzo panapa tokupakurirai. Nyaya ndinayo panapa inyaya inovhundutsa, inyaya yezvinoshamisa, mamiracles atinotaura nezvawo. Namenge ndiri papeji raApostle Sean kuGM Ministry. Kune macases anosvika 5,000 akarekodwa evanhu vakanga vasina mwana, evanhu vanga vari barren, vakakwanisa kureceive vana vavo. Saka ndine video yandinayo chinenge chikonfirma nekuratidza, because tinowanzotaura zvinhu zvinenge zvine umbowo kana tichinge tiri panapa. Panapa titaure zvinhu zvisina umbowo, tinotaura zvinhu neumbowo wazvo. Saka ndine video yandinaro andichakuratidza. Asi before sandakuratidza video guys, ndifuna muri kuona kumashure kwangu kwakanyorwa kunzi vehicle branding. Avo vanonzi graphicals marketing agents, vanoprinda mamota, vanoprinda maposters, vanoprinda maT-shirt, zvakawanda zvavanoita sezvavanoita vanhu ivava. Saka kana pachinge paida kuzovabata, namba dzavo ndo dziri apo dziri kubuda apo idzo, uyezve pazasapa ndidzo namba dziri kubuda, uyezve kunoda kusvika paground chaipo vakasununguka kuti vaite kuti vabate timu yangu yandokuta nezvayo, vari cheap, vari reasonable. But for now rege tipinde panyaya iri kupisa zvamanje manje. I greet you all in the name of our Lord Jesus Christ. Amen. I just want to thank God for what He has done in my life. I was blessed with this baby girl through GM Ministries and with the prayers from the Apostle. Thank you. Right, tichatsofambirana ndinoti kune timu yangu inenge isinganzwisisa. Ini ndazongokata testimony yevakadzi vanga vachipupura muchechi, mumwe nemumwe ane vana vake. Obvious hapana patingazoplay 5,000 ways, asi this video inokwanisa kubhilivhisa. I know kuti kunze kuna namatambudziko akaita sekushaya mbereko, makaenda kuGM Ministry, kune grace dzacho dziripo, anointing yacho iripo, ende hazvimbotori maminutes. Pull this video munyatsoone ndakambocool down. I greet you all in the name of our Lord Jesus Christ. Amen. I just want to thank God for what He has done in my life. I was blessed with this baby girl through GM Ministries and with the prayers from the Apostle. Thank you. Amen, church. Amen. This babe I'm holding, I was 6 years of barrenness. Then God blessed me with the prayers of Apostle. Amen. Thank God. Hallelujah. Amen. This baby I was holding, I was 2 years barrenness, and then pastor prayed for me, and then I have this. Amen. Thank God. Amen, church. Amen. Today I want to try English. Amen. Don't laugh at me. Amen. I want to thank God. I want to thank the anointing this house. I was barren for 8 years. And the Apostle prayed for me for this baby. We thank God. Hallelujah. Barrenness beaten. Hallelujah, church. Amen. Inchatora zvangu neshona. I didn't problem with miscarriages. I remember ndakamboya panochiti problem with miscarriages. Yokupesira ngari ma twins. Ari 23 weeks. Ndakashaya ndobva ndazopuwa futi mamwe ma twins futi. Hallelujah. Let's thank God. She's saying she had a problem with miscarriages. The last miscarriage was of twins, but because of prayers, apostles' prayers, now she has 2 twins again. Let's clap hands for Jesus. Hallelujah. Any barrenness testimony? You're done with oh, okay, go ahead. Amen. Hallelujah. Amen. I'm overexcited. I couldn't wait for next year because this is 2023 testimony. All right. Okay, so I was barren for 5 years. I've been crying every month for 5 years. Then God sent our father Apostle on the barrenness summit. If you still remember, I said our next year Rashid is coming. Wow, Rashid is on the way. Hey, Mama Rashid, thank you, Lord. Amen, church. Amen. I just want to thank God. I have a child. She's 9 years, and then after prayers last year after fastings for porridge, if you still remember, God blessed me with a pregnancy. So I want to thank God I will have a baby this year. Hallelujah.
power of obedience. She fasted. Hallelujah. Amen. I want to thank God. I came here suffering for barrenness for 9 years. And the doctor said the only option was adoption. But when I came here, Apostle prayed for me. And I thank God now I'm... We thank God for all the barren testimonies. Right, ndofunga mayatsonzwa muri Zimbabwe. You know, sometimes mkuona kana munhu akazodziwa hapana munhu anokwanisa kutora chipo chiri pane munhu kati zvaiswa naMwari mumunhu, just because iwewe hako wakagara kumba kwako haufarire maprophets, haufarire maapostles, haufarire varanda vaMwari. Mwari havashande neizvozvozvo, hatitika Mwari vanoshanda nevanhu vakasarudza. If you check this video unoyatsona kuti hapana gimmicks apa. There is no gimmicks by this video. That's why I choose to say kumbori react tichimboonesa kuti guys ozati kuna vanhu kuti kana vachinge vasina problem but no this video ndika unoona ngati kuti amafans but pane munhu ane 9 years, pane munhu ane 10 years, ane 5 years varoorana asi pasina mwana aripo, akaona this video anokwanisa kuti se zvinokwanisa kumubatsira. So gandiise namba dzokuti munokwanisa kuzokonektawo nawo, namba dzandakwanisa kuwanawo. I think makafona panamba idzodzo kana makaita sei zvamunoita ipapa munogona kuita se kuti mubatsirike kati muwane kuti munokwanisa kusvika kuna apostle sei. Isusu tiripo pakubatsira vanhu, ndofunga idzo namba dzamakona dzandaisapo idzo ndidzo namba dzekuti kana pachinge painewo zvake ane dambudziko iri rekushaya mubereko anombotraya apostle Sean vanhu vabatsirika. You know, pa this platform tinomboya tichita mafanizi tichita sei but sometimes tinouya nema-real issues yekuti zvake hake ari pama1 ane shungu dzekusangana nemunhu waMwari, dzekufonera munhu waMwari asi audzwe zvekuita, unombotrayawo. You never know, dzimwe dziri mweya tsvina dzirikunetsai kubva kwato vanhu vanotumwa nemaways akasiyana siyana. Mumwe anotuka kuti abvise mweya tsvina, healing and deliverance, like prophet kuda kwashe Joseph, healing and deliverance vanorova zvakaipa. Then mumwe anotumwa nenyaya dzebarrenness, but kutazvo kuti munhu wekuti kubva pakavhurwa ministry ane 4 years, pa 4 years ipapo pakwanisa kuita macases anosvika 5000 ari recorded kuti no, it's something chekuti asatambozviona. Even kune mabig prophets emunomu muZimbabwe munomu, nyangwe ndaari kunze harisatambonzwa munhu akakwanisa kuita macases anosvika 5000 ari recorded kuti akanamatira munhu akabva aita mwana. Saka in this video handina kuona gimmicks, handina kuona pokuti maybe ari kuita hapana munhu akavharwa face, munhu wese akavhurwa face, haasi kunyanya nezvakaitirwa nani naMwari. Saka guys, ndo video yanga ndinayo iyi ndauya nayo kune vanhu vane dambudziko rekushaya mubereko. Chimbotrayai muranda waMwari, chimbotrayai kuvhizita musi weFriday, that is today. Hey, that's today. Kune all night iri mutown. I think makabata namba idzodzi munopiwa information yakakwana. Kuna all night yari kuita mutown, mogona kumhanya moenda ikoko, and I'm sure kuti apostle vachiri muno muZimbabwe because havagari muZimbabwe but vari muno muZimbabwe. Kuno vari muZimbabwe vanogona kuabata kana kubata namba idzi. I'm sure anokwanisa kuwana kuti vanokonekta sei nemunhu waMwari wonamatiro because vakauya ndifokana pena follow page inoyi zvakawanda zvachiitika, a lot zvanga zvichiitika. So thanks for watching, thanks for supporting. Don't forget to subscribe, like and share. Kana uchingochitiona kuYouTube, please don't forget to subscribe. Kana uchingochitionera kuFacebook, please don't forget to follow us. Tine page yedu yakanzi DJ Sparks ZW, but tine futi page ratinaro, it's a backup page yakanzi Zimu Reality ITV. Mogona munofollow ine 62000 munofollow, but our main page didn't know it, yakanzi DJ Sparks ZW. Thank you guys for supporting. May God bless you. Don't forget to follow Jesus Christ. Saishina mpones upenyo wako. I am out.